Iyi ndiyo imba yanga iri yemushakabvu Tambo akapondwa na Edmo. Iro bedroom riri kuleft, iro kuleft kweveranda iro ndo rakanga riri bedroom ravo, ndo bedroom raakaponderwa zvekare achizovigwa. Kuva rake ndo rakavigirwa rakacherwa muyadhi iro ramuri kuona apa iri rinevhu rakazara apa iri. Vakaona mifananidzo yatakamboburitsa musi waakavigwa takanga tiri panapa pakazara zvokuzara zviya, asi chatiri kuona zvinezvi panapa inyaya yekuti patoo padongo, hapana kana munhu aripo, zvichiratidza kuti kunenge kutori kuvharwa kwomusha nekuti kugara kuchaita Edmo kujeri. Hatizivi kuti achadzoka kwenguva yakadii, asi chatiri panapa ndechekuti pamabhana anaya ndo rimwe racho raakapisa iri mushure mekunge apedza kuponda mudzimai wake. Asi tiri kuona kuti apa pane pari kubvira moto, kuratidza kuti pane kakukohwa kari kuitika kana kuti kari kupfuurira kubva kuhama dzake dza Edmo idzodzidzi, nekuti panapa tiri kuona kuti pane moto, pane moto uri kupfungaira nefoshori inoratidza kuti pari kutetwa basa, madota achibviswa achibviswa apapo. Moto uri kutoita uri kutoririma kuratidza kuti fodya iri kutopiswa. Ndo zvinhu chete zvinoratidza kuti vehukama vari kupfuurira mberi nekuona kuti pfuma yavakasiya varima ingakwanise here kuti itengeswe, nekuti pane vana uye pane mhosva dzinoda kuripwa. Ishi ndiro bhani rakapiswa naEdmo musi waponda mukadzi wake. Rakanga rakazara nefodya, yatokugadzirira kupiswa. Ndo zvakaitwa musi wacho naiwoyo, asi pfuma vakanga varima zvavo, vakanga varima zvichitonzi gore rino chairo maplans ake akanga ari ekutenga mota. Zvakauya zvakazouya zvazo, asi ndo zvakazoitika. Fodya yaitasirwa kunzi ichazotenga mota yakapiswa nemukomana abatwa neshave rakaita kuti aponde mudzimai wake. Ratisati taziva kuti chii chakanga chamubata. Nhasi uno tiri pano pamusha pavo kuti tione achiratidzira zvaakaita musi wakaitika nyaya iyoyi yekuti aponde mudzimai wake. Tiri pamba paEdmo Mavhura anove mukuwasha wenyu uye arizve akaponda hanzvadzi yenyu yamaisirana nayo. Tinoti zvekare nematambudziko nezvamakasangana nazvo. Mungatanga nekuti zivisa zita renyu rezere. Zita rangu ndonzi Bharadzai Yebeti. Ukama hwenyu hwanga hwakamira sei natambudzai? Ukama hwedu hwanga uri pakuti inini ndine last born mumba mana mainefa ndiwo number 3 pakuberekwa kwedu. Baba vedu vamwe chete namai vedu. Kuti muri 5 mumba mmenyu? Tiri 5. Vasikana vanga vangori 2, ivo mainevha newavaisira. Vakomana ndo vanga vari 3. Sakureva kuti zvinezvi pasara musikana mumwe chete? Mumwe chete ndiye asara ega. Ngatitangeni kuti amai venyu vapenyu here? Amai vedu vakashaya musi wa6 June 2016. Aiwa, tinoti nematambudziko. Takapedzisira kutaura zviya musi wavigwa hanzvadzi yenyu Tambo, muchitaura kuti mazobva imimi musina kunatsopedzerana. Chii chakaitika mushure mekunge maviga Shakabvu Tambo? Chakaitika ndechekuti takati tipinda mumba tionekane nevakuwasha. Saka nekudawo kwekutaurwa kwenyaya dzaitaurwa, pakazovawo nekuchinjana kwemashoko akaita kuti sevanhu vanga vari pakuchema varwadziwe vangobuda zvisina kuita sei kuonekana. Saka takabva tangobuda, hapana chakarongwa ipapo kusvika naike zvinozvi.
hatina chatati tambokuti ichi ndo chamumaoko ndo chinobatika. Hapana, nenyaya yekuti takangobudawo vana sekuru nana mukoma tese tava tangoendawo kumba, saka takangomirirawo kuzongonzwawo iwo kuti vachati kudii uye vapapi. Nhasi zuva rema-indications uri musi weFriday kudaizvi, tingati pane mazuva mangani tambo ashaya kana muchiri kurangarira kana kuti achengetwa? Zvinofanira kunge zviri 2 weeks dzinenge dzakwana. Handiti nhasi kune ma-indications, ndo zuva rekutanga ramuri kuzoonana naEdmo. Ndezvipi zviri mukati memwoyo wenyu nepfungwa dzenyu? Kungoti hazvo vemutemo vanenge vaine nguva yavo. Handine shungu dzekuti tizive kuti zvizosvika pakudai chii changa chaitika, nekuti takangoviga wedu hatina chatiri kumboziva kuti akaurayirwei, yanga iri nyaya yei, nekuti ndakangopedzera kutaura naye pafoni achinditi ndine nyaya. Saka zvinoratidza kuti panga paine nyaya zvechokwadi nechiitiko chakazoitika. Pane tichidzokera munyaya yezvakaitika kare, musi uyu unonzi Edmo apedza kuponda tambo akapisa bhani, apedza kupisa bhani pane nyaya yekuti akapisa mushonga. Ini ndakasara akanwa mushonga wokuti afe. Ndakasara ndiine question mark yekuti ichokwadi here chaitaurwa nevanhu kuti akanwa mushonga nekuti haizokwanisa kufamba kubva pano kana kuti kujamba fenzi panapa vanhu vakuda kumubata achizonoenda kwaakazowanikwa ari ikoko, aizosvika ikoko sei iye akanga anwa mushonga? Nyaya iyi pane zvakazombobuda here? Inini ndichitsanangurirwa naNeva mwana wacho watambo akanditi sekuru baba zvechokwadi mushonga vanwa asi varutsira pavheranda. Ndo matauriro akaita. Isusu takazvibvuma nenyaya yekuti mainevha vakanga vambotaura kuti kunyangwe mukanwa mushonga ini ndiri mupenyu ndo pamungatofa, kwete kuti ini ndafa hamuzombofe manwa mushonga mukafa. Muri kureva kuti amainevha vakataura paya pavakahakira pamunin'ina wavo? Kwete, vachitori mupenyu vasati vatomboparara. Mashoko iwaya vakamataura nekuti ivo vaigara vaida kuti todanwa mushonga, togona kuita zvakati ndozonwa mushonga. Saka mashoko iwaya vakatomataura vachitori munhu mupenyu. Right, pamazuva ekutaudzana. Pamazuva andofunga yenyaya idzo vakamataura. Saka titori neshuwa yekuti zvinogona kunge zvitori izvo zvakaitika zvechokwadi, nekuti kana ikoko kwacho nevaitaura vaiti ndo information yavakasvika vachitaura kuti ndo zvandaita uye ndo zvandanwa, saka ndibatsirei nekuti ndokurwadziwa. Alright, tiri kupfuurira mberi neupdate. Saka zvoreva kuti vakazoenda here kuchipatara mushure mekunge vataura ikoko kwavakanga vari kuti ndiri kurwadziwa? Isusu takazoinzwa nyaya iyi tichitsanangurirwa nachief, ndo vakapiwa update kunoku kuti kune munhu asvika ati ndonzi Nengi, ndabva kwakati, ndasiya ndauraya mukadzi asi ndanwa mushonga, ndibatsirei. Kuzodzamara vahaya mudhudhudu wabva vaendeswa kuchipatara. Kuchipatara ikoko ndo kwavakazosvika vachisungirwa nemapurisa. Ndo manzwiro atakaita nekuti pazvakaitika isusu tatiri kubasa. Mapurisa akakwanisa kuvasunga here zviri nyore kubva pane zvaitaurwa nachief, nekuti kunoku vakambenge vasungwa netambo vakadambura? Pamanzwiro kana pamatauriro akaita mapurisa acho akabva uku, vaiti iwo semunhu anga aita mhosva yakadai vaida kuti vasunge kumashure kudai. Vese vanga varipo vakavakoniwa nekuti vaiti simba ravanga vainaro panguva idzodzo ranga rakawandisa. Kuzodzamara vazoita se vavasungira kumberi. Ndo matsananguro avaita kana kuti ndo manzwiro atakazviita nevanga varipo vachizviona. Ikoko kupaka kuhama dzenyu hongu mukwasha wenyu, pane rakambokwanisa kuenda kana kuti kusitokisi iko kuti angonoona naye face to face, kana kuti veukama vekumurume pana akaendawo here kuti vanomuona kusitokisi iko, kuti tinoziva kuti munhu anobvumirwa kurimandi, anobvumirwa kuigirwawo chikafu kana kuti asese?
Isusu zvedu kwedu isusu kufamily hakuna ambotamboenda kunovaona. Inyaya yekuti vanhu vanenge vachingorioneka kubatikana kanenge kari pavari. Ende kuvanhu kuhama dzese vanhu havasi kuzvitambira kuti ndo zvakaitika. Saka hakuna atamboenda. Pamwewo kana mwoyo yevanhu yazosununguka vanhu vachazoenda handiziviwo kuti rini asi pari zvinozve handioni kunge pane ane pfungwa idzodzo pachiri isusu dzisati dzapo. Ndikatimbodzokera kunyaya yevana. Tinoziva kuti hanzvadzi dzenyu naEdmo vanga vane vana vaviri. Vana makavaita sei? Vari kupi? Takatora mudiki taifana kunge akatorwa musi wataviga pari. Vana makavaita sei? Vana takatora mudiki wacho ane 3 years muchiviye watakatora. Ndo nyaya yatanga tagarira dare musi watapedza kuviga mufi tichitese tinzwisisane panyaya yevana kuti vana ndevekutese. Saka mudiki wacho ndo watakatora. Mumwe wacho ari kugara kwambuya vacho ndokwaari isusu. Ambuya amai vababa? Amai vababa. Mumwe wacho ndiye Neva? Ndiye Neva, mukuru wacho ndiye ari kwambuya vacho. Kwambuya. Neva ari kuita chikoro, ari kuita chii? Grade 5. Grade 5. Alright, mudiki haanga asati akuenda kuyo. Ane 3 years. Handiti. Then pane nyaya yekuti makanga pataurwa Tambo pakahakira pane hanzvadzi yenyu achitaura zvokuti anoda mombe 12. Pamombe idzodzo makapedzisira mapa namba ipi? Pamombe dzese dzakataurwa 12 hapana yatiyaripwa. Hapana yatiyaripwa. Hapana, pari zvino zvapana. Kune mombe dziri kubatanidzwa here nokuti takanzwa kuti pane dzimwe dzanga dzanzi muri kuda kuti mufi avigwe 5 panove pane imwe mombe futi yaizvonzi mombe iyi yanga iri yatambo haangaipuwe saka zvikureva kuti vabvisa mombe 4 dzakasiyana here ne12 idzo dziya dzamudzisanganisa here? Mombe dziya 4 dzakabviswa. Hadzisi mombe dzekunzi dzakaripa kana kuti kupondwa kwakaitwa tambo kwete. Mombe dziya taenda kwachief ndokwatakatanga kunosvikira tisati tasvika kuno kuti hatisiri kumbouya kana tisati tataurirana. Mombe dziya chief ndio akataura kuti anga akaroora here. Tikati kwete anga asina kumborora. Hanziti zvadaro vachibva vati chiendai panze munotaurirana paukama hwenyu kuti ndezvipi zvingangoitwa panguva dzinodzi. Taenda panze tataurirana papanyorwa mombe dzakanyorwa. Handiti dzanyorwa mombe idzodzo pakanyorwa mombe 5. Mombe idzi dzava dzisiri dzekuroora asi dzava dzisiri dzekuripa, dzava dziri dzekuroora. Dzabviswa mombe dziya 5 ndo dzakataurwa nehama kuti ngapabviswe mombe 5 ne$300 yakataurwa iyayi. Right. Mombe idzodzo tadzokera futi kudare kwachief. Ava vekwana mavhura vagarawo dare ravo sitakagara redu vachibva vati pari zvino zvimombe dzatinokwanisa kuwana 3 mombe nenyaya yekuti pari zvino zvimombe hatina. Zvadaro chief achibva ati zvamuri kutaura zviite, muri kufanira kutobvisa mombe. Apa ndichief ani muri kutaura nezita ravo rakaza? Chief Nyamaropa. Tinotenda. Ndokudare kwatatiri. Vachibva vati munofanira kubvisa mombe 4 nekuti kuti vanhu vasvike pano handini ndavakumbira. Dai pasina inini vanga vasiri kusvika pano ende zvaikuremerai. Ende zvechokwadi tatisiri kuuya kuno. Saka pamombe dzamuri kubvunza dzamuri kutaura dzekuti mufi akazopotera aroda mombe 12 hapana chamboti chabviswa pamombe dzese idzodzo. Idzi dzakabviswa idzi hadzisi kutoverengwa nekuti ndedzekuroora. Anga asina kuroora Edmo. Alright, tinotenda tanguti mupa jekeseni kuti tatisiri kupaziva. Pane here kubva musi wamakaenda vehukama vekwamavhura ndizvo ndose nemi yavo handiti vakambokwanisawo kukunanavira iwo kana kutaura nemi pamafoni? Tinotaura nevakawanda vacho asi vazhinji vacho hatitaure tese nekuda kwekuti mwoyo yedu ichiri yakabatikana. Asi ndine wandaona nhasi ndichiuya kunoku
ndafamba naye kubva kuzasuku kusvika patazosangana paya. Ndiye anga ari kutaura kuti baba vacho baba Neva nemunin'ina wavo vaibva kumastoroko. Baba vaEdmore kuda kuti toti sekuru vaNeva. Sekuru vaNeva naye munin'ina wavo nekuti vakatofonerwa kuti vauye pamba pavo apo vachinzi uyai kuno timbofamba. Hatizive kuti pava kuti uyai timbofamba chii chiri kuitika, hatina chatiri kuziva. Asi ndichitaura naye musikana wacho ati vachibva kumastoro ikoko vari kuti ivo takanzwa saundi yehucho kurira asi tisiri kuiona. Patakacheuka tese vari kuti pane laiti rakavavheneka. Laiti ravavheneka vari kunzi vakaona munhu anga ine gemenzi, asi gemenzi reya raibvira moto kubva kumusoro kubva kuzasi kunosvika kumusoro. Panguva iyoyo pari kutonzi patori nevamwe vakatozvinyangadza nenyaya yekutotya. Zvinhu izvozvozvo hazvisati kana zvaane wiki zvaitika. Ndofunga dhera tatova rinora nhasi pamwe zvinenge zvakutokwanisa 4 days nekuti zvakatoitika manje manje. Saka munhu uya vakamuona kumashure, ivo vakaramba vachingofamba, asi pavakazocheuka havanozoita se havana kuzoona kuti munhu uya aenda kupi uye moto uye wazodzima sei. Saka ndo zvatingangoti zvavapo kana kuti zvakamboonekwa ivo varidziri. Patsananguro yamanzwa imafunga kuti chii? Ini nangu tingati chipoko, tingati chokwadi. Ichipoko ichokwadi. Toti tambu akumuka chipoko. Ndozviri kutoitika. Nekuti ivo vari kuzvitaurira vega kuti ndo zvatakasanganidzana nazvo. Ende munhu wacho vachitaura anga ari kutaura neni wacho anga achiti mafambiro acho anga achiita anga asiri kusumudza tsoka. Aiti ungofamba zvezvi zvokuti hausi kutomboona kuti tsoka dzake dziri kusumuka dziri kutsika papi. Iye akapfeka gemenzi aipenya aibviro aifamba zvishoma nezvishoma. Saka pavakazocheuka kumashure vakatomuona kuti aenda nekupi. Zvakangofanana nevari kukunidzira pabhana apa. Havasi kurara apa, hatizive kuti chinangwa chavasiri kurarira ndechei, nekuti isu toziva kuti fodya kana ichipiswa unotorara ipapa apa. Ndozvinoitwa. Unotorara usiku hwese, unorara uchikonidzira. Saka vari kungotiwo nguva dzedza vanoona kuti vanhu vese vanenge varara, vanobva vangoita se vongoisa huni dzavo ubva vanorara kuzodzoka kuseni. Saka hatizivewo zvedu kuti zvinenge zvichifamba sei, nekuti kana pakaitika chinoitika vanogona havo kunonoka kutiudza nekuti vanenge vaida kumbotanga vambozi haidha. Sevanhu vari kuziva mhosva yavo. Iye zvinezvi vari kukuchidzira bhana apa, zviri kureva kuti nemabhana atiri kuona maviri apa zvinoreva kuti baba namai Mavhura vairima. Nhoroondo yacho yakamira sei? Tikada kutarisa zvese zviri pamba pano pa kubvira dzimba zvese zviripo, fencing iyo iyi imari yefodya. Havana kumbobvira vakamboenda kune rimwe basa, vaingoita izvozvi zvekurima munda kana chibage, vaingorima chibage nefodya idzodzi. Tikatoda kutotarisa kuti gore ratabva nditi ranga riri gore rakaoma rekuti munhu wese aitenga 10 kg yehobu, asi ivo kutobva patotanga nzara yepamashure apa kusvika tambo ashaya avigwa apa vanga havana kumbobvira vakatomboenda kumastoro kunotenga 10 kg yehobu. Vaidya chibage chegore rakapera paseri chachiri mumba. Saka vairima zvokuti kana vavakidzani vavo panobva patozviziva kuti apa pane murume akashinga panyaya dzekurima. Kurima vairima. Inoti atenderera minda yechibage nefodya maonawo sei goho kuti rakakura zvakadini uye kunakidza kuri kuita chibage chachona nefodya? Ivo vachitotaura, ndofunga sisi pandakapedzera kutaura navo ndichitovati fodya yenyu gore rinori yakaita, vachitoti aiwa yakatotsva nezuva
hazvizi izvo zvatanga takatotarisira. Tanga takatotarisira zvinotodarika ipapo. Ende kana iye murume wacho ndichitaura naye andakapedzerawo kuona nawo naye aitonditi asanosvika ndifambira zvakanaka gore rinorika kutotarisira kutenga mota. Ndo matauro anga, ndo mawishes anga atori nayo gore iyo ifoje yatori munda. Ndo yaaitotaura nezvayo kuti ndichingopedza kuikohwa ndofana kutenga mota. Alright, nhasi ari kuuya. Dzimwe pfungwa dzenyu dzinomboti kudi semunhu womurume akaponderwa hanzvadzi naEdmo Mavhura, kumuona first time muchiri maunga abvisa hama yenyu pakati penyu? Kutongoya kwaari kuita ndichangomirawo kure kuti ndingoona zvechokwadi kuti auya uye ataurawo nhoroondo yake kuti zvakati zvisiriwo zvekuti ndinenge nditoriwo nepfungwa inini pane pfungwa dzangu chaipo nditori nepfungwa dzekuti dai tambaikwanisa Edmo anga asingatombofana kurarama kana 2 months, aifana kutongofawo zvake. Kana achifa iye handiti vasara ava uchidzoka futi back kwavari kuitira kuti nyika yese kana kuti dunhu rinori tekwanyamaropa rizive kuti munhu aurayiwe. Zvekuti kutongomuona ndatongouyawo zviye zvikungotiwo hapazofana kushaya mumwe chete anenge aripo. Tikatokudza izvezvi baba variko kumba kuvana mukoma vese vati hatiende nekuti pfungwa dzevanhu hasati dzaapa nzvimbo. Saka vamwe vacho vatoti kuti tione zvaakaita mwoyo yedu inogona kurwadza pakatozoitika chimwe chitiko chisina kumira zvakanaka. Saka aiwa, tine urombo nekurasikirwa nehanzva dzenyu. Tinotiwo isu pano paSly Media dai Mwari naMweya Mutsvene vakunyaradzai pamwe chete nemhuri yenyu yese, uye Mwari vakupei simba rekuchengeta vana vasara ava, kuti vazukuru venyu havana chavanoziva, havana mhosva yavakapara. Munamato wedu kuti vasatariswe neziso remhondi nekuti zvinechinzi ropa ravo iropa remukuwasha, asi vanawo zvavo vasina zvavanoziva. Tinotenda nokuti makatotora mumwe wacho kunogara naye, zvinoudza kuti muri kuramba muchipfuurira mberi nekufamba nerudo. Aichokwadi. Tinotenda. Semunhu wechikadzi, nhasi tauya panapa takamirira kuti Edmo asvike nemapurisa achitaura kuti ndezvipi zvakaitika musi wakaponda mudzimai wake Tambo. Imimiwo semunhu wechidzimai zvakakubatai zvakaita sei? Nyaripo ndekuti sevanhu madzimai ngativei vanhu tinofana kuva takareruka, tinofana kutaura zvinhu zvatosanganidzana nazvo mukati medzimba dzatakaroorwa. Tinofana kuwana hama yandinokurukurira kuti inini mararamiro andiri kuita akadai kugara kwandikuita kwakadai. Kungowanawo imwe hama yekuti kana ndikazowana chandinowana inokwanisa kumira pandiri kuti hama yangu pandiri paitadai zvakati ndikugara. Saka ngativei tiri open kuhama dzedu vanhu kana tiri mudzimba dzatenge takaroorwa. Chikurukuru tisaome kutaura kuti wane secret, ngatisave nemasekret mukati medzimba dzatakaroorwa. Ndo zvinozosvika mukuti munasvika mukudai so nyaya yekuti isecret yaunenge uri pauri. Kana dai ukanzi murume anokuti usazvitaura nezvafanana nomwana anogona kurepwa akamisirwa dema chinzi iwewe usawanawo unozvitaura ukangozvitaura chiri ndiri kutema nodema. Asi ngative tinowana patinozvitaura kuti inini ndikurarama so ndakagara so kuitira mangwana ndikazowana chinondidai. Vanenge vane nhoroondo yekuti inini akambondiudza kuti zvakati, inini akambondiudza kuti zvakati. Vanhu munharaunda muno madzimai ndimi muri vavakidzana ndizvo? Vanhu vavakidzana vari nyaya ichiri kuvabata zvakadii? Nyaya iri kuvabata zvakanyanya, kunyanya nesu madzimai iri kutibata sezvo seniwo ndakanga ndatombobva kutaura nawo kuri kuseni kwacho.
ndizonzwa kuti ndozvaitika asi ndonyaya ikandibata zvokuti kana nanhasi chaindotoita kunge ndisiri vasina kuita kunge munhu mupenyu. Nyangodai vakavigwa, nyangodai tikaona mabhodhi views, asi zvinhu zviri kutongotinetsa kuti ishuwa here kuti kutema kwakaita akatema here kuti munhu uyu chii chakapa kuti wamai ava vasangozotsunyika semunhu watakanga taona upanga kaikani. Asi panofanira kutongotibata kuti sana amai pari kutirwadza zvakanyanya. Pane here aimbotaura naTambo watingati muclose wake waaiudza kuti hama yangu uri ngondoonawo ndakadai izvezvi makuhwa anenge akufashuka tabva panhamo ipapa. Hapana here makuhwa akambobuda iwayo kuti Tambo aitomboti ndiri kusangana nezvakati nezvakati mumba yangu naEdmo. Iri negirikini vanhu ndinowanda sindano kuita murume wangu inini maitiro ari kungoita yachondo yangu nditemesa musoro kuti ndidare ndega semunhu ainzi airara akagara here achisvinwa chimunhu akagara iti aiwarara zvako usati tokugarisira saka zvokuti tiwane kuti wakataurira chemwana make kuti ini ndinogara masoko pamba pangu pakadai panezvakati asati tasangadzaa tamunhu kana munhu anotaura asi kuti murume wacho nzembo dzaifamba nodhegi achienda naro kwanhengi achidini achienda kuenda kusiya zvinhu izvi saka vanhu vaingoona senge kumapenga vasingazivi kutaura kwaita kutaurira chokwadi. Saka vaingotopa munhu aingoti ndifunga kurasika kwenjeri. Asi iye zvinezvi taakuziva kuti iye Edmo akati musabate zvinhu zvangu, zvinoreva kuti kwakusiri kupenga asi zvinoreva kuti pane zvitoripo nokuti akazozvidura ega pamberi pemapurisa nevanhu vakanga varipo kuti musabate zvinhu zvangu. Tinodzidzei panyaya iyoyo? Chatinongodzidza chekutiwo kungobata uko kuti ndinoti ndizodai ndiwe pamusoro peumwe munhu, ndoda kuti ndikabata waka ndiziva pamusoro peumwe munhu, ndozvatadzidza kuti zvakaipa kuti ndida kuti ndikaenda pang'anga yakati kandipakamudzi kana kuti ndikaenda kuna nhengi akanditiita so zvinenge zvine mhiko vanhu ngatirambe tikamira pana Mwari chete. Mwari vanongoti blesa zvakaita se kana uchifa nhamo yako ifa nenhamo yako, kana uchifa uchishupika ifa uchishupika. Tisaite zvematopapo. Apo kana Mwari achikuti iwewe uchagara zvakanaka unoita sei? Kana Mwari achiti uchafa ukadai ifa zvako uchienda marikicho kwena kufa uchiti hanzi aso vakazoenda kwakati vakazodai zvakasemabuda zvakaita nhasi osaitombonhongwa vamwe vanhu vachinzi ndiye ari kurwarisa uyu ndiye ari kurwarisa, asi nhasi zvakubuda kuti ndiye muridzi anga akazviita anga akazvibatira. Iyo mazuva acho ekurwara makambomuona here Edmo? Mazuva ake ekurasika njere ndezvipi zvamakasangana nazvo zvaitika paari? Ini pandikambosangana naye semunhu andaiziva achimbosvikawo pamba pangu aibonoti akasvika kuti akurukure zvamainzoita kare kare zvino aikonongonyara kuti kana kutarisa kusaidi kana kuti afamba kubva pano kusvika apa adzoka adai aenda adzoka adai chimbonzwa munhu ari kurara panze asi kupinda mumba ari kurara achinaiwa nemvura ari kudii. Asi tingati munhu anga apora kana kuti izvezvi tiri kuona kuti anga akarima fodya yake nechibage chake chakanaka? Kana ipapo pairwara pacho zvinhu izvi hazvaiti everyday zvaibata asi zvaita songe zvinombomuti zvikatibate zvombomusiya anongodai apo nepapo. Asi kana ipapo paitorwara achienda kudiridzana nesiya chefodya iyoyi mombe achienda kofudza kutsvaga mombe dzichitoya mudanga ura zvaiti zvaitoonekwa dheiri kuti aiyoyo hazodai zvaita kuuya zvichienda zvichidzoka tozoti tingangoti pakuzosvika pakuita chiitiko ichi zvanga zvaakukomba naika pakuitika chiitiko chakaitika ichi zvazvakuita kuti zvanhu zvatowanani sezvo ndikatomboya kuri kuseni kwacho mukadzi achitoonanga nditi yamuzotora mapodza amai muzobika patakaita zvenhu ndikini andazouya kuri kuseni ndikanzi mapodzi hapana nhasi amama kana achinge azoita zvakanaka ndozoita saka tikange takukurukura manje nemukadzi yacho ndichitoti kofodya motyora nezvakatimutyora titina baba wanesi
hatina mumwe munhu atikutora naye asi kuti iye anzwisisiwo macho kuti zvinenge zvakuita zviri nani semunhu anga asinganyatsoratidzira zvainetsa kunzwisisa. Asi musi wandikasvika shure ndikatoona kuti nhasi zvinenge zvakakwidza nekuti akapeta akakuvhara dhoo mukicheni. Mwana wacho akatoti Sindere zatarisa pasi, Sindere zatarisa pasi. Ndikangoti zvangwa ndofunga pamwe kuita asi ndikatoziva nhasi zvakadira zvakakwidza ndokubva tangoti zoti kurukure zvokurima kanjani zvakadai ndazobuda ibva ndazoenda. Muno imi semunhu wechikadzi zvakakubatai ende vakadzi vanobatikana zvikari nenyaya yevana. Munoona sei ramangwana ranheva nemunin'ina wake? Vanhukadzi zvakatibata ramangwana ranheva zvazvene vanobata vanhu handiti vachiti kubata kwataita tudoti tizogara zvakanaka kana kuti ndizorarama upenyu hwakadai. Asi akutibata nechekuti kokana zvakadai kuti pamba pafenzwa dzimba masofa mutengo kuti basa angu afinisha kakuti zvinoti akungoda kungodya chii. Saka chakundibata nechekuti wakwanga uchitsvaga uchiti ndoda kuti ndizogara zvakanaka nevana kana vana vai vakutambudzika mukadzi apasina tsarukano iwe wakurara uri munengirikindi musungu. Saka ipapa mukadzi akanga ashanda achitendi kushanda zvinhu zvaundizogara handiti ndo pari kutibata kuti saka zvazonakira papi zvazonakira ndopati pari kutizimba ipa. Dzidziso yamungapa kune vanhu vakateerera paSly Media TV ndeyekuti kudi tichipedzisa hurukuro yedu yakanyanya ningapesi ndekuti kuromba kwakangoisa ezvinovana ivakusara pamba pacho kuti pachigari hapasi kugarika ende vana vachiva kuti pazotinzi pazogarwa nomunhu kana kuti vana vachapagara pamba pakarema pokuti pari kunzi pane zvinhu zviripo nhasi uno pane guva racho chaikuri pamusoro kuti zvizoyemurika kuti zvakanakirei. Asi dai zviri zvamwari zvaifamba nonzira dzakaita ende havaizotambudzika vese kuti murume ari kuchengeta vana hapasisei. Vana kuti vachienda kuchikoro vachidya zvavaimbodya amai nababa varipo hazvichadyika ende munda macho muinda yakurema kuti munhu ite uwani chaunobata sezvo munhu akasiyadi zvinhu zvamusetesa sabati. Saka nguva upenyu hwekwaoma kuti vana vakutorarama uberera ungosina tarisiro pakurarama kwedu isusu vanhu. Saka sesu ana amai sindisi andikupai kuti tikangowana zvatirwadza chete kana kuti zvatosangana nadzana nazvo mukati medzimba dzatakagara ngative titaure chokwadi ngative tiri open kuhama dzedu kana kuhamawo dzemurunga tionoti kuhama dzemurume dzinonesa handishaiwo hama yangu kana tikati shamwari inozofamba ichitaura kuti zvakati asi haushai hama yako aunoudza zviri pamuzi. Tinotenda ndimayani Amai Katuru. Aiwa, tinotenda Mai Katuru maita inokutipa hurukuro nepfungwa dzenyu nekudzidzisawo mamwe madzimai mugariro wakanaka muZimbabwe. Tatenda. Makadi. Nofara baba makadi. Ini ndazonyanya kufarisisa nekuti ndanzwa kuti muri muteveri weSly Media zvakudaro. Aiwa ndizvozvo. Handiti. Makaiziya sei weSly Media TV? Takamboita mukana wokungoti tinenge tichionawo mumafoni. Ndopatakatokuona iwo kutoti alright ndiwo baba vaya musi watikazokuonai muchiuya usiku parufu rwatambwa rufu rwatambwa patakatozoti alright ndiye murume uyu mukatoti inga munhu atori munhu akafanana nevamwe ngeneniwo kazongoziyana pakungoti ndino chokutoresa aiwa tichagadzira foni kuti ive badza rekuita sei rekuti itore. Imi zita rakazara ndiani? Ndinoitwa Charles Mukuta. Charles Mukuta. Baba Mukuta. Takasangana pari parufu. Munguva taigona kusangana pari pamwe pachechi kana pane zvichiitwa zvimwe zvinhu. Asi takasangana pari parufu musi hatina kuwana nguva yekuti tikurukure. Imimi muri munharaunda imwe chete naEdmo anova akauraya mudzimai wake Tambo. Sekunzwa ndinoita nekumahurukuro dzandakaita nevanhu vakawanda hapana vanhu vakanga vakatarisira. Imimi Edmo munomuziva sei?
inini Edmo akagarawo mungomziwa kubva kare mwana mudiki Right. akambouya kunogarawo kuvhireji kwedu. Vhireji yenyu inonzi chime? Mombe kunonzi kuchiumburukwa kana kwakobe. Akambouya ikoko achiita zvokufudzira mombe. Pane kwaaishanda achifudza mombe kwakobe kunonzi kwaChinyoka. Saka achinyokawo nepedu pamba panext nepanext. Saka munhu wangu wandaitomboendawo naye kufudzawo mombe. Okay. Semunhu taingowa takakura tiri masemu eji. Ndaisatarisirawo zvaakazoitawo izvozvizvi nokuda kwokuti nounyoro hwaakanga anahwo pakukura kwataiita. Ndina ukarabha yandakamboona kuwamwe. Ndakatozongoshamisikawo ndichizonzwawo kuti kuno ndozvaitika. Munogona kutipa nhoroondo yakanaka. Anga aine unyoro asiwo pamaifudza mombe mese kumombe kaisitaiumbirana mazamura amai ako neramai vangu maimbozvita here? Kani hamunombozvita kunoko? iwoyo hatina kuita mukana iwoyo. Isi tanga tingoriwo vanhu kungoti taingofarawo tichingoenda tichingofudzawo mombe dzedu. Todzoka nguva yekufudzawo mombe yakwana todzoka tovharira mombe dzedu. Asi makakura kwaane mafoni, maifudza mombe mune mafoni here? Kwanga kusati. Because kusaka maitamba chii? Because ndowaive mutambo wapata nguva dzataifudza mombe isusu. Umaiumba mombe dzevu? Zvimombe zvemadhaga. Nokutiwo taiboitawo mukana wokutera dzinonzi tsoro dzedze dzinoshedzera nyuchi dziye. Ndo rimwe basa rataiita tongoti taiita basa rokumoora uchi musango zvokutoti taiti tikaenda kuseni. Kutodzoka taitodzoka kumanheru taitoswera takaguta zvedu. Iwo hwokumoora mumega hunonaka sei kwasi muchirumwa? Tinge tazvijaira. Munodzipumha chete muchida mazanda. Toenda tange tadhibhosi taingoziva kuti dziriko kakugomo taifudzira kusaka taitenda nomoto. Tongosvikawo kana tsoro dziya tishedza toiteera dzaba raenda kutiratidza pano kuchipai. Naika tobatidza moto wedu tomoora. Ndiri kunzwa kuti kurima fodya uku zvinhu zvaakadzidza kare. Inini kadzidziro kakaita hangu kuti akazvidzidza sei kurima fodya handizive kunyanya bhozi akazenga atisiyawo kwedu kuvhireji achidzoka kwawo kwanyamaropa kuno. Saka matangiro akaita kurima inini kuno kandomaziva. Asi iyo inesi yake yaakaita yaitongoti kubva last year but 1 akatoitira kuvhireji kwedu. Tingoro masamugano yanga ari paopposite street paopposite wachitowo nesi yake fodya iyo yatosiya iyi. Ende ngaisvike. Tange tingoro musamugano yaingotouya kuseni unotomona auya kutocherawo mvura dzake mudhemu kudiridza kudzoka. Kana tamboitawo mukana wokumbotiwo zvedu rimwe dhei totombogara pamvuri tapedza kudiridza pepe tototandara zvedu tichitaurawo dzimwewo nyaya zisinewo nezvimwe just kungotandarawo. Ndanda kuda kutarisa kuti nesimba raanaro akambosungwa panapa uye tinoona kuti demo raakashandisa akatema ka1 munhu achibva angoti tasa ipapo paakazosungwa nemapurisa kuti ndotonzwa kuti vakambotadza futi kumuisa maoko kumashure. Ndakaida kutarisa kuti maikiwa zvakadii kumombe imimi? Aiwa inini atombobvira tomboita zvomhanda naye. Ndimaitomukiya? Aiwa tina kana tombobvira tamboitawo zvokuti timborwisana tina. Asi kama musingagoni kutamba kai? Aiwa tamba kuti zvezvibhagera taisaita zvezvibhagera zvangu. Ini naye andombobvira ndomboita zvezvibhagera naye. Alright. Muchizonzwa kuti Edmo auraya mukadzi? Takati toshima. Ndakanga ndatomuka teiroro kuseni tatenda kumunda tokubva ndanzwa ko imumwe mwari wandonamatawo naye kuvhireji kwedu. Saka akaisa ko pandakaputika kuidaira panguva iyoyo nezvandainge ndiri ndandikatota. Ndingakaita almost 2 calls mamissed call pandazoresponda kupapaya ndabva ndabvunza ko zvanzi ndachida kukuzivisa kuti ndozvaitika kwanyamaropa uku Edmo ari kuratidza kuti auraya mukadzi. Ini inga zvakaoma. Alright pai time futi ndizonzwa imwe yapinda futi imwe ko mumwe futi twanzwa zvinzwawo here zvaitika kuna Edmo ari kunzi atema mukadzi. Uye munin'ina wangu ari kutaura kuti ndakamufonera akandifonerawo futi wakaita 1-3
pandikatoti imishuwa here ko chii chaitika kuti azonzi atema mukadzi hapana hapana zviri kuzikana chaizvo kuti chii chaitika, asi tangovunza kunzi atema mukadzi, asi iye ari kuratidza kuti atiza. Katindi atagara pai rimwe dhei ndiroro rinenge iroro dhei rachina futi ndizonzwa kunzi Edhumoyo ari kunzi abatiwa kuvanzi kuMukwari. Atizonzwa time uyu munin'ina wangu ndiye akazondifonera achinditi tiri kwaNyamaropa kwatemiwa mukadzi kuye naEdhumoyo. Edhumoyo arikuratidza kuti hanzi ichokwadi, mukadzi uyu aripo shamwari, vanhu vakatoungana. Ine shuwa mukadzi aripo atema. Edhumoyo uyu ari kuratidza kuti ari kunzi abatwa asi hasati asvika. Ndizonzwa time mota yauya naEdhumoyo yauya yasvika shamwari toripo. Mukadzi afa zvishoma. Saka tikangoita ushemu nazvo nanhasi zvotongoti tisoshemu toti shuwa nai zvinhu zvatatisina kutarisira kukanidai wangu wakatadzirana akaitsvaka munhu aimuyananisi anomudzimai wake pano kuistosarudzo kuti ateme mukadzi wake mai vana vake. Zvino nhasi vana vasaradza anyerera. Zvinhu zvakatisiritisa zvizhinji. Aiwa, tine urombo. Chidzidzo chatinoona panyaya yakadai ndechipi? Apa chidzidzo especially pakutema munhu, inini ndinongoti vanhu kana tichinge tatadzirana nemadzimai mumba tisafunge pfungwa dzekutema kana kuti dzekurwisana. Tinofanira kuita mukana wekutsvaga kana anatete kana semuno muna mambo chero mukuru unogona kungowana kuti anogona kutiyananisa pano kuita sarudzo yekuti uende kunotema. Saipapa hatichamuona Edhumoyo, munhu watati tichionana naye ula anomupesana. Saka ipapa kumhosva dzaakaita idzi ndina mhemho kuti tichaonana futi here. Asi imba yake nefodya yakanaka nechibage chakasvika. Zvinhu zvakatoma zvokutoti kana nanhasi zvokutoti penyu yacho namheno yangu mukadzi anga asiri hama yangu but zvakangoitika zvachina zvakangooma. Musha ratodongo kai? Ratova dongo. Asi munhu anga achitoratidza kuti ari kutozvishandira zvinhu zvake, achitoitawo zvinhu zvake. Kochiko chinozokwa kuti uzosvika papfungwa dzakadaro idzi?